Zvikuitika muzangano wedu ZANU-PF, presidium yedu yakabatana kuti yakabatana zvakatonyanya. Asi kune vanhu manje mesha mukono dzinenge chida kungotaura zvisina basa dzichida kurwisanisa kupeshera vakuru vedu. Saka izvozvo sesu ma supporters kuona kwedu kwatiri kuita isusu presidium yedu uchi ende hakuna chinoitwa nachiwenga amunanga kuona support chinoitwa na amunanga kwa vachiwenga vanondisupporta chinoitwa na Mohadi vanosupportana varume ava. Saka vari kushanda zvakanaka, tinozvifarira zvavari kuita, especially presidium yedu iri kushanda zvakanaka zvatiri ende hakuna kana makakatanwa. Vari kutaura zvavari kutaura ngavataure varoto mugende zvinonga zvichitaurwa nevakuru vano kuti vanongovukura variko vanovukura, tinozviziva. Saka zvina hazvo mhosva isusu ZANU-PF tikuziva takabatana chiri chinhu one ende hakuna division yedu. Ini ndotsigira zvikuru sezvo ndakamboti zvakataurwa kucongress uku ndozvatinotsigira isusu, zvino zvataurwa kuconference ndozvatinotsigira. Takatsigira kuti resolution number 1 amunanga kandova vanenge vachiripo kusvika 2030. Saka munhu wese weZANU-PF kana mwana wese wemuZimbabwe ari kuzvifarira nokuti baba ari kuita development yakanyanya. Saka ndada kukurudzira zvakadaro, tidai vangoramba vachishanda zvakanaka chete, presidium yedu irambe zvairi izvozvo kusvika 2030 tinenge tinavo. Isusu ndo zvatiri kupeswedha manje kuti mudhara varambe vaita varipo, nekuti kugona kwavari kuita hatisatambokuona kubva kare. Zvimwe zvinhu zvaishayika zvichidai pate zvinezvi kutowedzereka, saka zvinhu zvatiri kutenda vamunangagwa nevakuvaka kwavari kuita nyika yedu. Saka tiri kuda kuramba tichisapota hurumende yedu iyoyi kusvika 2030. Chamisa uyu anenge ane kaconfusion, anenge anotenderera musoro mubano. Unoziva zvimwe zvinhu zvachona soka ndezvekuti unokumakaro kuda zvinhu stereki ngauye kana ine maadvice ka apo madhara maadvice mashefu daita daiwo kana ane advice. Zvino zvaari kuda iye chinhu chaari kuda chete ndichikuda kuvhiringidza, hapana chimwe auya achateererwa, hamina anomuteererawo zvake, akapererwa kare.